handiti hamuna December and everything is double money, double eating, double partying, double speed, everything is extra. Let's just be careful, guys. Inangore no inini ndine chichemo kuvarume kana maenda kujoke toziva kuti it's Christmas and don't even try it. Chero dakukurayirai kuti musahure toziva zvamuchangoita tozoguma muna December. Asi inini chichemo changu changa chiri one. Please pamoenda kunohuroko musati nyeye moza munogona kutaura dzimwe nyaya mukanyeka nyembwa mukataura politics mukataura dzimwe dzinza mukasataura but please ndapota musati nyeye motikani maperegwa nenyaya dzenyu mafarira kuugwa tsitsi makuudza masmall house all your weaknesses and what's happening in my life. Ndakutaugwa salary yangu, ndakutaugwa zvigwere zvangu zvese nechingofamba pagotsi papata ndakatopera kare pamusana pekuti hamugoni kunyarara. Number 2, ndokumbirawo zvoti pamunoenda kumapati enyuko, you and I, we have the same venue that tinogara tichienda maranda for zvatoenda. Even for me, Christmas time is the time to be home and be with my children. It's family time. Should you decide kuenda out kana makunotorana nemajoke enyuko, don't take her to places where you and I go out. Now ndafanira kuti investigator turning into an FBI detective chinovava kubawa kana takudzokera muna January. Number 3, please spend your money wisely. Vasikana ava unotori mubudget. Vamwe wenyu muri minister of finance, vamwe wenyu muri blesser, vamwe mungonzi minister of socializing, vamwe muri minister of airtime. Saka usatombogaya zvako kuti you giving this girl all your money ringo chitomupfumisa mufunge. Unongori pa long list mari yese ichingoperera mu January disease unoramba ukanitarisa wakati piketi asi uchiita zvako zvawaita. Number 4, mapikicha zvekurekodhana zvekuda kufarisa muchisa zvinhu evidence painternet. Inangwa ndikunyebera December tinoburana tinonetsana zvitondogona kuchipeka zvinhu zvakuti ndikabuda ndikaenda. Should you ever do something so stupid like record yourselves and all that? Number 5, doro itai muchimwa pashoma. Dirai mvura kana zvadaro. Besides you getting drunk and driving yourself, moita maextend kwa memchako, there's a chance of you people doing that if you drink and drive. But inini ndine problem yekuti mozo kansa kushota pabonde maakuponja mune 15 minutes muri mbonde isiso jera tiri ma hybrid case so ma 45 minutes maakuponja kushoko nokuti mamadoro rakawandisa maputa fodika dzakawandisa because akati double. Please watch my loins, take care of my business kana mafunga kuenda kushoko. Last but not least, as embarrassing and crazy as it sounds, please use protection. Besides zvigwere zvivana vana zvandawa nekubhadhara school fees kunzoko aiwa zviti ava vasikana ava they are very desperate. Semi madiaspora munoenda hai kungona jipi fugunde, kungona jipi jobo, kungona jipi kahana kasasi kwakutopfura wamanya akutomanya masitonyeni pamusana pokwanza ona kanzi GP kwa munomitisiwa nevafana ava. Saka imi nemiwo vasikana padwata makondomu muite vanhu vakangwara moita zvamunoita asi muzati hamuna zvigwere nemastrains nevana vamatora vamamusingadipi maresults eChristmas. Tiritese muve nezvara rakanaka maita enyu. Kana mune mamwe ayo maekwa yamuna monditsamusa ayo maekwa mapointers ngatiite challenge yoyi tichitaura all the good days